Now, Mfunzo, I want you to what? Say. Madzimai achingo dona ne madimoni isusu varume tisinga done. Ndakuda kutanga ndakuprofita zvimwe zvawasiya kubvunza. Mumwe mako wangu achizvibvunza kuti why ma cameraman asiri kudona. Exactly ndizvo zvicha zvimwe. Ambo zvitaura. For the why ma cameraman asinga done. Nema ushers. Kutosaya asinga done. So ndirokai ba. Andiri kuona distance yandina anyway. Andisi kuda kukuguma. Simudza maoko. Womberera Jesu akurambidzwe. My name is Prophet T Freddy. Reporting as it is written in heaven. I report what I see. What I hear. I report the deepest mysteries and oracles of God. Areganje kunamadira umuke. My God and my Father, release him now. You are free in the name of Jesus. Mugatoni chikomana. Say what dona. Ana nogara pasi ndakudaira.